meseji yawo tumirwa nemudzimai waGrey kwauri iri kutotaura ya mudzimai waChihohwa iri kutotaura kuti ndiri kukumbira bonde. Hando zviri kutaura chokwadi mama. Handaiziva kuti kamoto kambereri kachapisa matanda mberi. Handaiziva kuti ndicharumwa nechekuchena. Ndakaramba ndakazvininipisa ndichiti maybe ndikumhanya kana kuti sezvo munhu angari pedyo. Chokwadi chiripo mama ndechekuti Pamela mudzimai wavaChihohwa anondisenderawo mameseji okudanana neni asi inini ndichimupikisana naye. Ivari mudare muno ndingondinzwaiwo regai ndingoshinga kuverenga hangu. Hanzi bhebhi ndinouya nayo yakamira ichiburitsa tuderere kumberi. Asi zvakazondishamisawo mugore ra4 September 2023 ndakazoona zvakare mamessages nemapictures avatizirai vachitaura nemukadzi wavo. Umbo hwacho ndinawo. Ndobva ndazonzwa futi imwe audio mukadzi wangu achiripotawo kune imwe n'anga achiti ndibatsirei ndane chipfeko chake chemukati, mavideos pamwe chete nemapicture emunhu asina kusimira mufoni yemukadzi wangu nenyaya dzavaitaura. Bhebhi ndinouya nayo yakanyatsokumira ichiburitsa derere. Uyezve patoni mamaaudio aitaura nen'anga achitoti ndibatsireiwo nhaye yasekuru ndine murume wangu akaenda anonzi Great Israel achitotaura nezita racho. Iwo uri munhu anoziva mutemo. Chokwadi. Uchiona meseji yakaita saiyoyo uchiziva zvinogona kutaurika nezvinogona kufungidzirika wakaitei nazvo. Pamusoro edai, pamusoro emama, vanondauya nenyaya yakamhangarwa naOcean. Yakamhangarwa naOcean Chihohwa achimhangarira mudzimai wake Pamela achiti ari kufambidzana naGreat Israel. Nyaya ndauya nayo mudare asi tikuona musikana Memory mudzimai waOcean haana kuuya kudai, pauya Great Israel nemumhangano. Wasara kupi mudzimai vakabuda vachienda kumusha kwavo musoflight. Ndakatoya nepa chitoudzawo sekretary kuti avada kufamba vada kuenda ndokubva vaenda kumba kwavo kumusha kwavo kwavanobva. Arogara kupi Pamela? Kumusha kwavo vanobva kuwedza kuchinini. Ari kuzviziva kuti ari kudiwa kudai. Ndakatoya naye hongu mambo wangu, ndakatoya naye munhu kuti asainesa munhu because pandaitaura naye yanga achida kutanga ndanonzwa mama kumusha. Ndakamuti mimi maane makore andarika 18 makufana kuita decision yenyu panyaya iyi. Saka iye akazongoendawo nechisimba. Ndakatadza kuti ndimudzore kana kuti ndikwanise kuda kuti ndimubunyikidze nekuti ndaigona kuzotora kodzero dzake kana kupara musha. Ndobva angoenda but matariro aita natete vacho pavakauya tida kugasisa nyaya iyi vakangotisira nyaya vachiti aiwa dariko kusati uye mimi tangai mauya kumusha kwavo itange yagadziriswawo. Ari kuti tangai mauya kumusha kwavo ndiani? Nyaya yapakaitika kechipiri ndakatanga ndafonera tete vacho. Imbotsanangura chii chakaitika? Right. Pamusoro imama, pamusoro emakurukota mama, pamusoro yehama dzangu dzose. Ndokuti makadii changamiri, makadii makurukota mama, makadii mose. Ndinokutenda izvezvo nekupawo mukana unokutsanangura nyaya yangu pamberi pedare. Nyaya yangu yakamira yakadai mama. Inini nemukadzi wangu watataura nonzi Pamela Mudariki taigarisana zvakanaka. Takazovawo nefamily friend yedu vanova Mr. Disraeli. Saka mukushandidzana kwataita nemukugarisana kwataita taingobatsirana, angava masikireti emudzimba nezvimwe zvaigona kutiremerapo naapo taiita tichingobatsirana tichingosisana sezvo angava munhu wepedyo. Saka mugore ra2021 ndakazotanga kuona makosi aMr. Disraeli mufoni yemukadzi wangu.
ndakabvunza mukadzi wangu zvekufamba sei, akati aiwa hapana chiripo, yaingova nyaya chete kuti waifonera vaitaura dzimwe nyaya, asi ini hazvina kundirira zvakanaka. Ndakabva ndatora nyaya iyoyo ndobva ndaiendesa kune maelders ekuchechi kuti tiyanane, sezvo ndandaona sekunge ndandamhanya kufungira nyaya iyi. Ndobva ndazodaidzana iwo futi vaMr Tizrai, ndobva tagara dare pekutanga tiri maelders ekuchechi, ndobva tagadziriswa, ndobva pabuda nyaya yekuti iye mukadzi wangu navaTizrai havafana kunge vachifonderana because hapasisina trust pakati pavo. Anything chichada kuitika chinofanira kuuya nekwandiri. Asi zvakazondishamisawo mugore ra4 September 2023 ndakazoona zvakare mamessages nemapictures avaTizrai vachitaura nemukadzi wangu. Umboo wacho ndinawo, ndakaufotokopora pamapepa vachitaudzana zvekuratidza kuti dzatova nyaya dzepabonde chaidzo. Asi munguva iyoyo handina kuda kutora mamatano zvakare because ndasangana neumboo wakanyatsokura, plus inini ndichityawo nebasa ravanoshanda, ndaiti maybe vanogona kundishandisirwa mukana webasa. Ndakaedzawo weukama hwemukadzi wangu neweukama wangu nemaelders ekuchechi, ndakati nyaya iyi yadzokorera zvakare, ndosvambisa sei ndiri mwana mudiki ndibatsirei. Ndobva tagara pasi, ivo vaTizrai takavakoka zvakare mudare iroro, ndobva nyaya yataurwa. Saka paikataurwa ndichibuditsa umboo wanga ndinawo, wanga ndakwanisa kuona mufoni yemukadzi wangu, vakazopiwa nguva vaTizrai, ndobva vatsanangura vakati inini ndandiri kubasa, ndomazuva akainauguratwa president wedu, vakati ndandiri kubasa, saka foni yangu ndakaipa mukadzi wandaishandidzana naye, I think ndochipurisawo zvakare. Saka mukadzi wangu inini pamero paaitaura nyaya dzepabonde nenyaya dzose dzekudanana navaTizrai, aiti havasiriwo vaipindura. Mukadzi iyeye ndiye aitaudzana nemukadzi wangu. Ndo zvandakazobata, but foni yaishandiswa nezvese zvaitaurwa ipapo zvaitaurwa zviri muzita ravaTizrai. Umboo wacho ndinawo, ndakaufotokopa. Ndo maperero ayakaita panguva iyoyo. Handaiziva kuti kamoto kamberere kachapisa matanda mberi, handaiziva kuti ndicharumwa nechekuchena. Ndakaramba ndakazvininipisa ndichiti maybe ndikumhanya kana kuti sezvo munhu anga ari wepedyo kwanga kungoriwo kungotaurawo kungoti pamwe vajairirana. Asi ndakazoshamisika musi wa20 June ndakaona futi kuti nyaya dzacho dzanga dzatova padanho repamusoro. Ndakabva ndabatwa mamessages, mavideos pamwe chete nemapicture emunhu asina kusimira mufoni yemukadzi wangu, nenyaya dzavaitaura vaMr Tizrai nemukadzi wangu. Umboo wacho ndinawo, ndakaufotokopa uripo pamapepa, nefoni yacho ndinayo, ndine maaudios. Andakazonzwa futi mukadzi wangu akutaura nen'anga dzakasiyana siyana, ndakafotokopa umboo wacho ndinawo, nemaaudios acho ndinawo, vachitaura vachiwirirana naMr Tizrai, vachisimbisana murudo rwavo kuti mukadzi wavo vaTizrai handizivo kuti vaida kuti vamugadzire kuti vaite sei, because vaingotaurirana kuti like madzimai vacho vanenge oti handinaye vaita hanzi ndipowo zita remunhu akukanganisira murume wako, because mukadzi wangu paaenda kunomangara nyaya idzi kumaprofita nekudzin'anga aiti uyu ndiye murume wake. Uyezve patoneva maaudio aitaura nen'anga achitoti ndibatsireiwo nhaye asekuru, ndine murume wangu akaenda anonzi Great Tizrai, achitotaura nezita racho nesinemu yacho, achiti ndikuda kuti adzoke ndidzokerane naye. Saka nyaya idzi dzakazokurazve pakusvika pakuti ndakasvika pakutoona kuti pantone mishonga yavaitaurirana vaTizrai nemukadzi wavo yanga achinzwa aifanira kuuya kuzotora pamba pangu. Ndobva ndazonzwa futi imwe audio mukadzi wangu achiripotawo kune imwe n'anga achiti ndibatsirei, ndane chipfeko chake chemukati chiri mumba mangu, nditone picture yacho, iye wacho ndakataura naye, ndakamurekodha pafoni, ndinawo futi umboo wacho. Saka upenyu hwangu hwava njodzi. Iwe naTizrai munozivana kupi? Inini navaTizrai tinozivana muno muShoprite, isu taigara kuBangeti. Ndakazouyawo kuno kunoda kutsvaga kurarama ndoita zvekugera, ndopandakazosangana navaTizrai. Tizrai anoitei? Handambonzwa mambo. Tizrai anoitei? Vanoshanda kuChinamora, vaishanda kupolisi. Mupolisi. Iwe mudzimai wako anoitei? Mudzimai wangu aita zvekutengesa musika paShoprite, achitengesa zvemumba, makicheni nemisika yepanze. Tizrai, mambo yatawo tipire tinzwe zvaunoziva nezvenyaya yauripomera. Pamusoro iyi mambo,
pamusoro makurukota ese nevese vari mukati medare rino vaOcean Chirowa yanga iri shamwari yangu mugore ra2021 vaOcean Chirowa vakauya kwandiri shure maunge tichiwirirana kubva kumashure vakati vatizirai tinokumbirawo kuti madhamu wangu vachauya kwamuri mumape $20 ndoda kuti vadini vachinje zvavari kuita zvokutengesa vaitengesa pamusika vachitengesa mafruits ndikati alright regai ndikupei ndobva vazouya vadzimai vava ndobva ndavapa $20 ndavapa $20 ndobva vaenda vachihowa ndobva vazouya futi zvikanzi zvakanakai vadzimai fast forward allegations ichokwadi mama saka tazosvika kumberi Maria yazosvika pakuda kunzi idzoka haina kudzoka andovati hazvina problem mudzimai wavachihowa nekuda kweaccess yenhamba dzaanga atowana kubva ikoko akatanga kunditumira mashoko akawanda pafoni zvinova zvine umbo hwandinavo handiri pano mudzimai waOcean ichokwadi ndiye aitumira mameseji kwauri kwandiri inini ari mameseji erudzi yani mameseji akatanga ari mameseji ekuti iwo wakapusa ndoda tuite murume wangu ndikati naimi wakambozviona zvichiita here zvinhu zvakaita seizvozvo imi mune murume wenyu moda kundiita kundiputsira musha wangu here zvinhu zvacho ese mameseji ndinawo pano achibva pafoni yemudzimai wavachihowa nyaya yazoenderera mberi kuti pane maconversations anotaura kuti pane rudo pakati pakwe iwewe Gray naPamela nemapictures ataurwa ndokuna kukumbira kuona mamwe mapictures acho ipapo unoti kudii handisi kubvumirana napo mama hausi kubvumirana nepicture yakaonekwa nekuti ndinodanana naPamela nemudzimai wavachihowa vari kuti saka pavakatumira mameseji vachitaura kuti vanokuda uchinzi wakapusa iwewe wakazoitei hapana chandakaita mambo but ndakati ndava kuudza murume wenyu ivo vakati ndakarambana nemurume kudhara mapictures acho kutaura ari gono ndini yeWhatsApp picture irapa ndeyani ndiye mudzimai wangu vachita ukuru navatizirai sezvakanaa mudzimai wenyu ndiye akatumira iwe Gray mambo ndikumbira kuti ungoverenga pese meseji yakanyorwa pasi ndaremerwa kuti ndiverenga wega meseji yakauya kufoni kwako here meseji yakauya kufoni kwangu mama ichibva kumudzimai waGray ichibva kumudzimai wavachihowa inorevei meseji kana uchiona ndinogona kuitsanangura nepapfupi mambo ndakumbira kumbokupaiwo zviri kwandiri kuti mumbozviona tozokwanisa kudayira mambo pafoni pangu ndakava munhu zvishoma meseji yawo tumirwa nemudzimai waGray kwauri iri kutotaura kuya mudzimai waChihowa iri kutotaura kuti ndiri kukumbira bonde hando zvairi kutaura chokwadi mama saka mukadzi wandisingazivi anogona kutongoisa meseji pafoni pangu achitondikumbira bonde ndisingatomuzivi maita basa mama
kumbirawo kuti anza iyi kuti ndikwanise kuidaira ndokumbira kuti ndikutaridzei kwazvakatangira ndakatosvika pakuenda pakona nokuda kwokuti pane zvaaitotaura zvekuti kana zvikasaitiwa zvakaita seizvozvo ndinokwanisa kuudza vachihowa kuti maybe ari kuda kundirepa saka ndanchikumbira umbohwa ndinawo mambo mukambo. Meseji yakatumirwa rini? Yakatumirwa 4 September 2023. 4 September 2023. Yanga iri second evidence and then imwe yandakupa ndo last evidence ya 20 June. Yakanzi ndo zvazoita kuti ndikwanise kukwira kudare because ndakaona yakataipwa ndo yakakiripwa ndo yekupesera. Ayo ndo yechi2 yekutanga makosa ndakwanisa kuikepi. Iyi ndo yandakazokwanisa. Aya mafoto ndo yekutanga. Ayo iyo ndo ya H3 yacho. Ndimamwe acho andinawo pa. 4 September 2023. Izvino tiri kuti 28 June 2025. Iwo uri munhu anoziva mutemo. Chokwadi. Uchiona meseji yakaita saiyoyo uchiziva zvinogona kutaurika nezvinogona kufungidzirika wakaitei nazvo? Hapana chandakaita mama. Zvino kushayiwa chawakaita idudziro yekuti meseji ine zvayaitoreva kwauri zvaunogamuchira ka dai yaireva zvausingagamuchire ungadai wakatora matanga ekuti meseji isadzoke kwauri. Ichokwadi mama. Zvino tinokuburitsa munyaya sei pamwe pakadai? Pamusoro yemambo tinokuburitsa sei pakadai tave nemakore 2 meseji yauya iwe semunhu anoziva mutemo hauna chawakaita nezvazvo? Ichokwadi mama. Ndikumbirawo pane umbo wandinawo kuti usvikewo kwamuri mama. Ndikuzvinzwa, ndichakupa mukana wako. Ndoda kuti ndiverengere meseji iri pasi iyo iwewe uverenge. Kana uchikwanisa kuiverengesa vari muno muwanzwe. Iwo ndo wakanyora meseji iyoyo yakabva mufoni mako kai? Iri meseji iri pekupedzisira papepa iroro. Ichokwadi mama. Ndainzwisisa. Iverenge. Bebi ndinouya nayo yakanyatsoumira ichiburitsa berere. Ndiani akatumira meseji? Ndiani akatumira meseji? Meseji ikatozomushedza hangu munhu ainge akabata because handisiri pane munhu aitenga achitonyorawo tichitori kuinauguration. Kuti ndiani akatumira meseji ndiani anongotaura. Alright. Anonzi Constable Zvidzai. Ndiye akanyora meseji iyi? Ndiye ainge ane phone yakanyora meseji. Foni yako ichishandiswa iwewe? Ichokwadi mama. Zvekuti kana kuri kuti taigona kubhuya naye because ndiye akatinge aine phone. Taitova musi wa4 September. Tendai kunyembera dare kwakaoma. Chokwadi mamba handogona kuuya naye mama. Chokwadi chiri kungobuda ndechoti foni kana iri yako zvabva mufoni mako zvinhu ndezvako. Handisi kutombo. Nokuti dai wewe waisawirirana nezvemukadzi wauyu zvaaitaura ukadai wakazvimisa pokutanga 2021 2023 2025 handiri kuona kuti yangova refu here naitendai. Ichokwadi mama. Chokwadi chiripo ingotaura chokwadi. Mambo varege kutambisa nguva vachitsvaga upfuura hwataona. Pane zvimwe zvokuti tingatsvage umbowo unopfuura uri pamapepa apo. Hatidi kuti uri munhu womutemo wagomamba wachidaro. Uri munhu mukuru hausi mwana mudiki. Kana one hapana pandingati ndo ndine mukadzi ndiri kuda bonde wonyora meseji yakafanana newakanyora yawaverenga iwe woti ayo yakangonyorwa nemumwe mukadzi. Tirega kumuzoroka mukadzi. Ndamboita kuti kubvunze pekutanga mukadzi kungomudura chii mumbotenderera tenderera. Pandati dudzai.
hamuchitendererei muchinyatsoziva kuti uyu ndiye chake yakazviita. Ndo patinobata kaipapo kuti tiza mhosva imi, asi iyi mhosva iripo. Ndinokumbira urege nokupedzera dare nguva. Chitiudza chokwadi kuti chokwadi ndechekuti kudii pakati pako naPamela. Chokwadi chiripo mambo ndechekuti Pamela mudzimai wavachihowa anondisenderawo mameseji okudanana neni, asi inini ndichimupikisana naye, zvinova kuti pane umbo huripo hwokuti ndikakutambidzaiwo tinokwanisawo kuti tinyatso kuzoexplaina zviri pagiraundi izvozvi. Mamboona umbo hwangu pazvakatangira, ende zvizhinji zvacho zvinogona kusvika kwese ikoko, but maonero andiri kuita iva vari mudare munhu ndingondinzwaiwo regai ndingoshinga kuverenga hangu. Hanzi bhebhi ndinouya nayo yakamira ichiburitsa tuderere kumberi. Meseji yabva kumurume chiuya kune munhu kune mukadzi, yabva kwandiri hamundizivi, yasvika kufoni kwenyambuya, munoti kudii nazvo? Kana mumwe achiverenga padivi meseji iyoyo anoti kudii nayo? Bvatso zanzi dhedhi muri kuti nonokera, ndakuda kugara nemi. Mukadzi ari kuisa meseji kumurume, meseji inokuudzai kuti kudii? Ende zvinhu izvi zvakabvira 2023, tine 2 years zvichiitika. Iwo uri munhu wemutemo, unoziva mutemo. Totora 2 years pachiita mameseji akadaro achiexchange. After 2 years toramba kuti aingova mamessages aingochinjana, hapana rudo pakati apo. Nhasi Pamela anzi uya kudare nemurume wake. Pamela abva adzvamuka, abva aenda kumusha kwake kwaakabereka. Haunoti nyangwe umbowo hauinahwo iwewe unoshayiwa basa. Because Pamela wacho ndiye akatumira meseji, akatonyatso ndakarara ndiri kuda. Bwanzi Pamela atonyatsokumbira kuti ndiri kuda, iwe ndobva wapindura kuti ndiri kuuya nayo. Nditori nemamwe maaudios aitotaura mukadzi wangu achisendera Tizirai achiti, imimi waTizirai mune musikana wamukatombopa pamuviri akaita miscarriage, ininiwo futi ndakaita miscarriage, asi handide kutaura nezvazvo. Aitotaura zita racho kuti iwewe Grey wakandipa pamuviri ndakaita miscarriage, neumwe wacho akaita miscarriage. Zvino Grey uri kushandira kupiwo? Ndiri kushandira kuNyamapanda. Wakabva muno machina mhora rini? Ndakabva muna July last year. Saka chichitipindura kapanyaya yatakatarisa naye. Zvinoda kuti tirambe tichikudedza kubva kuNyamapanda tichipedza gore tichikudana. Pamusoro wemambo, hatidi kuti titenderere. Kuita kunge ndiri kutenderera ndichienda nekuku, pane zvinhu zvandachingoti maybe ndiri kuda kuzviavoid. Pamusoro wemambo, madzimai ari mwashoendana na vari kutanga kuti maiguru wangu vari kuchipira ndosisi vanhu vanosirwa neni, ava ndo baba vanya kumubereka, ava vari kunokwa ndo first born nemba. Alright. Grey iwo mudzimai wako ari mudzimai ari papolisi. Ndo paanoshandira? Asi ushanda. Ndo paanogara? Ndo paanogara mambo. Ndokumbira kuti ndichirega kupedzera dare nguva. Ndanchizama kungotenderera nchizama kuti zvingaenda nepangu. Nyaya iripo mambo ndeyekuti mudzimai wavachihowa anova anonzi Pamela Mudariki, ndakadanana naye 2013 achishanda vanonzi panzira dzemhuka pabhucha pamvere chena. Ndadanana naye ndakasvika ndikaroora mudzimai wandandinaye.
ndobva ndatosiyana naPamela mudariki. Ndasiyana naPamela mudariki, pakazoita nyaya yokuti inini ndanda kutoshanda hangu ipapa zvekutosiyana zvachose, kuzotanga kuwirirana navachihowa. Vakatanga kuuya pataitamba paSlaki, tichiwirirana kusvika vachihowa vakwanisa kuzotondiratidza mudzimai wavo. Ndichiona mudzimai wavo ndiye, but handina kana kuda kudini kutaura nemudzimai wavo kana kuita sei, because ndakabvuma kuti zvinhu zvakapfuura kudhara. Ndabvuma kuti zvinhu zvakapfuura kudhara mambo wangu. Pakazoita kuti pakabatwa mameseji navachihowa ekufonerana, in fact kwete mameseji chavo, kufona kwavaita. Vachihowa vakaudza baba vaPamela mudariki. Baba vaPamela mudariki vakauya, ivo vanonzi zvanzi vaShirihu. Iwo wakaroora rini Pamela? Pamela ndakamurora because akaita zvekunditizira takazonobvisa mari 2016. But 2013 isusu tanchigara kuBangeti, kuno kutakatoya 2016 patakakuya kuno kutakangoita gore rimwe chete ndopatakazonobvisira. Machiti isusu tanchigara kuBangeti, anonzi isusu iwe nani? Nani mukadzi wangu. Mukadzi wako ani? Pamela. Igore ripi? Wakaroora 2016 Pamela muchigara mese kuBangeti? Aiwa, ndanzwa vaitanzi pa2013 ndipandikuti isusu takatozoya kuno kuDomboshawa muna 2015. Ndipo Pamela akauya kuno kuDomboshawa 2015? Ndindakatoya naye ndiri semurume wake. Ndopakatanga kuuya Pamela kuno kuDomboshawa ipapo? Nezvekumashure angu handina nhoroondo yacho iyoyo. Ndati iwo wakamuroora rini? 2016. Aigara kupi? Anga ari kubasa, hanzi aimbogara ikoko paMverechena. And then ndakazomuroora abva paMverechena akushandira kumarondera shop, ndopatakazoita process yese anditizira ndete tazvakanaka, ndopatazoenda kumusha kwavo. Zaka vakomana imimi mundimi wacho vanoziva mutemo vatinotarisira kuti munenge muchitokwana kumira nesu kuti tigadzirise dini. Zvino ndimi wacho vatiri kuona vari mberi kukonzeresa kwacho. Because dai nhasi uno Ocean uyoyo anga akatora demo akakutema iyoyo. Iwe ndiwe mupurisa wako mumwe wako akuchinyora docket remedha akuisa cheni pana Ocean kuti ndakubata nemhosva yemedha. But yakonzereswa nemunhu anoziva mutemo. 2 years muchitaura mashoko aya nemukadzi wemunhu, murume wake uchimuziva. Aiwa, kuma zvimwe zvacho muri kuzvinyanya. Tinokumbirawo mambo kuenderera. Funga yanyaya yechinganiri imboro mapurisa. Zvimwe zvacho muri kuzvinyanya. Chokwadi mambo. Tanchikumbirawo kuenderera kumberi mambo. Mugorera funga nyaya yedu pairi kuomera ndokuti hatikwanisa kupedza nyaya iyi. Asi chokwadi chiripo ndechekuti Gray naPamela vanodanana. Ndo chokwadi chiripo. Chokwadi mambo. Asi hatikwanisi kupedza nyaya iyi nhasi iye Pamela wacho asipo. Chokwadi mambo. Pamela anoda kuti avepo apa nevabereki vake. Ndaizokumbirawo mambo kuti Pamela avepo nevanonzi vaShirihu nevanonzi amai vaPamela vanonzi zvanzi Sharon Mutumbe. Ndiwe kupi wangu wana? Ndivo vabereki veniki. Pane kwatinoda kuti tizosvika nenyaya yacho maitikira yakaita. Vabereki pakatobviswa pfuma. I think vanhu ava ngavapiwe masummons. Vese vapiwa mazita, vapiwe masummons. And then muisa warrant of arrest pana Pamela. What Pamela akaenda kupi? Akaenda kumusha kwavo kuedza kuti I think unofanira kutendesera warrant of arrest unoendesa kumapurisa the nearest court station iri ipapo. Vanokudhindira kopi, mapurisa ndo vanozoactiona. I think nokuti hatikwanisi kupedza nyaya iyi Pamela nevabereki vake vasipo.
chokwadi chatiri kuwana ndechekuti Pamela naGrey vanodanana. Chokwadi mama. And nyaya iyi yakuda iye Pamela nevabereki vake kuti tigone kuipedza. Nekuti nhasi uno ndikaipedza nyaya iyi Pamela asipo hapana zvandaita. Ndinenge ndakuzvarira dambudziko iyoyo. Nekuti zvimwe zvinhu zvinoda kuti vanatezvara vacho vange varipo vachizvinzwira vega, vachiona unhu hwamwana wavo, vachipindurana nemwana wavo. Saka tichaisa warrant of arrest rinoenda kuna Pamela, toisa masamons evanhu vaari kutaura kuti vauye mudare. Handizivi kana muine vamwe munoda kuti vauye padare racho, munovataura vopiwa masamons vouya kudare. Pandiri sofa ndingokumbirawo Pamela mudariki navanonzi zvanzi Sharon izita ramezvara wangu handitonyatsa kutoriziva kusi vane mazita atu anoshandisa. Izita rani? Ramezvara wangu amai vaPamela ndovakutaura Sharon. Zvakanaka, ngatiteisa izvozvo tigoona kuti tinofamba takananga kupi. Asi chokwadi ka vakomana ndimi munochengetedza mutemo, tibatsireiwo pane dzimwe nyaya. Tibatsireiwo pane dzimwe nyaya. Zvakureva kuti ka dzimwe nguva ka mune muchiita basa muchisunga vanhu panyaya dzamuri kutoziva kuti nyaya iyi ndakaikonzeresai. Chaunodyara ndo chaunokohwa. Zvamuri kuita izvi ka izvi musi wamunokohwa zvichakutambudzai. Zvamuri kuita izvi nhasi pamumangwana zvinokutambudzai zvinhu zvamuri kuita izvi. Ngativei vanhu vanoziva mutemo vagokwanisa kurarama upenyu hune muenzaniso. Tinozodzora sei vamwe kana isusu vacho tiri su vari kutanga nyaya? Uzototi iwo ndiwo unochengetedza mutemo ndiwe wobva wava horomori yacho. Zvakatongofanana nenisa mambo kudaika. Zvakutoreva kuti ndakufanira kutochengetedza unhu hwangu. Ndakufanira kutochengetedza yangu mashoko andinotaura pandomira pane vanhu. Ndakufanira kutozvikontrora kuti pamwe panhu handifaniri kunge ndiripo. Handiti nekuda kwechiremerera chebasa randakapiwa. So zvimwe chete nemi mapurisa kana mapiwa basa iri chibva matoziva kuti chiremerera chebasa rangu chinorevei. Zvino muri kuramba muchingozvidzikisira chiremerera chebasa rehupurisa chobva chashaya basa. Ndo chikonzero community isina respect kumapurisa. Because ndikukudzai zvandikureva ka yanyaya yechi ine 4 or 5 dziri kuuya dzine mapurisa mukati futi. Ichiti zvino kana tichidai vari kuchengeta mutemo wacho ndo vari kukonzeresa tiri kuti tiri kuendepi. Hapana, I think I have to write a complaint ndimwe yacho inotoenda kuna commissioner of police because hazvingamboramba zvakadai. Tikafamba hunhu hwakadai hapana zvatiri kuita. Maefforts ese atiri kushingirira kuita tiri kufira pasina. I think kwari nhasi ngatigumirei pano. Unogara kupi? Unogara Magukwe. Muna Gukwe. Uya pana pamusi weMonday ka. Wopiwa masamons aya. Kana vanhu uchivaziva kana vari vanaambuya vako uchitya kuenda nawo uko kwaita kure zvishoma kuti makosta acho anogona kundikurira. Asi kana waona zvichikuremera tinongotaura toona kuti toita sei kuti tibatsirane ndotsvaka munhu anoendesa masamons iwayo kwaakufana kuenda. But chandokumbira kuti masamons iwayo ngaaende anosevhwa nemapurisa. Ngaitwe ari 2 macopies paite ma 10 copies ipapo newarrant of arrest ngaritwe. Then kana tichizenge tawana communication inobva kumapurisa vanenge vapiwa warrant iri tozokomunicata nemi kuti togara dare redu musupi. Because mapurisa vanoenda unosunga vanhu ava towirirana kuti tozviita sei. Dambudziko ratinosangana naro ndo rimwe chete rekuti dare ramambo harina chitokisi charinokwanisa kuchengeta munhu kana asungwa. Chechitongoti kana zvatotendera tototi munhu achipiwa achisungwa achibva audzwa kuno tichigara dare oro vanomuudza kuti musi wakati enda kudare. Kana azokundikana ndipo achizotorwa oiswa muchitokisi. Saka I think communication kana taiwana kubva kupolice station yekuhwedza kunenge kwaenda masamons tinobva takomunicata nemi toronga kuti topafambisa sei. I think the best would be masamons paanoenda pobva patongoedzwa kuitwa enforcement ipapo toona response yakadii. I think ndo zvatingaite pari zvino tozoita communication inoteera kumberi toona kuti tingapedza takamira papi. Pamusoro changa ipapo ndaikumbirawo kuti maybe paite umwe munhu anokwanisa kunge achidimirirawo nyaya dzacho
like pakuendesa masamonzi nezvimwe ndisange ndiri kubudirira pa ndosaka ndati uya titaure musi wemandi muno muofisi toronga kuti topaita sei ipapo. I think pane maybe a cost implication ipi inenge inozongodiwa kuti finance munhu handingashaye munhu anotibatsira tobatsirikana zvizoita pakanaka. Ngatiisumukei tosangana pakunge takomunicata tava nepamwe vangatibatsire kupedza nyaya yedu. basa